Sisi Melly, makasimba here? Makasimba here? Ah, vari sei vapwere nebasa? Sisi Melly, ndiri kukumbirawo rubatsiro, ndiri kukumbirawo rubatsiro rwenyu. Ndina baba munini vangu vakashayikwawo kumusha uko kuZimbabwe. Vakabuda vachienda kubasa, asi kubasa havana kusvika. Vakashayikwa musi wa2 June kuZimbabwe, kuGweru. Saka ndinokumbirawo kuisirwawo poster ravo nokumbobvunza bvunzawo, pamwe tingavawo neruzivo rwokuti pane akavaonawo here kana kuti vari kupi. Tanetseka, tinombozamawo kuisa mastatus, kumbokandawo magurupu, hapana kana chatiri kunzwa. Ndinokumbira rubatsiro. Sorry henyu nokukufonirai manheru. Ndinotanga basa na5 makuseni, saka kubasa kwacho handibvumirwe kubata foni nemakamera. Ndaimboitawo chance yekuti ndibate foni kana ndabuda kuenda kupark nevana. So Cape Town kuri kunaya, saka mafoni kuti ubude uende kupark kuri kunetsa kuti ukwanisewo kufona. Saka nguva dzatinopedzawo mabasa dzacho idzi nokusvikawo kumba rinenge ratonyura. Sorry nekukuisirai meseji manheru ano, but ndinokumbira mundibatsire. Ndichakutumirai pic racho.